video zukuru muri kubvira umwe munhu anorara nebhutsu nhasi umwe munhu pane umwe munhu wandinotoziva anorara nebhutsu nhasi anditi anorara nebhutsu munhu iyeye. So tenda kana unga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you muzukuru kuti subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell kuitira pega padino upload a video you will be notified handiti. So ndonomboita shout out handi kune vazukuru vangu wekutanga anonzi iye Zephaniah Mhlanga. A big shout out kwauri muzukuru, thanks very much nesupport tiri kuiona kubva kwauya anonzi Simangaliso Ruvambo. A big shout out to you muzukuru. Na Terence Chingarewani, right? Terence Chingarewani, a big shout out to you muzukuru. Nemesa wazukuru wangu, a big shout out to you, right? Nzaika wazukuru ngatinyore kumakomenzi ndokwandinotora mazita ewa totozivana nevazukuru vangu vanokomenta handiti, right? Inzwai mumastreets esocial media sekuziva kwenyu kuti Boss G Jinimbi Genius Kadungure akatenga motikari dzake mbiri. So yakatanga kusvika Ferrari chiya chakanzi chidomasi chered yani chered chiya chiri kunyangadza mumastreets handiti. Vanhu vakafara naye vakacongratulata naye. So akavimbisa akati aiwa azandapedza nemilambo yaiya yakada kufanana ine mukomana ari pastateswood ndinayo futi iri kuuya. So chimirirai tingotarisai nzira lambo iyoyo ichauya. Zveshuwa lambo iyoyo yazosvika vazukuru handiti. So lambo yachona ndiyo iyi. Ndofunga mangozvionera vazukuru lambo yanga ichitevererwa nechidomasi handiti. Lambo yapisa iyoyo Lamborghini handiti. Lamborghini manje yakapindwa zukuru, ndo ine mutengo wandaisa panapa 600,000 ma-US dollars wazo. Dzinza redu rese rinochengetwa nemari iri apapa. Dzinza rese tinotengawo dzedu motikari padzinza nemari iri panapa. Haisi mari yekutamba nayo, ndo mabhosi awo manzwa. Ko dzikazobatanzwa dzatu neFerrari haimi upenyu life handisuda kuti yakaoma inonakidza. So chiteerai vazukuru, tazoonawo chikomana Panganai Java azotumirwa mashoko econgratulations akati aiwa makorokoto kunewe G nekuda kwelambo yapinda. So mumastreets esocial media muri kupisa, vamwe vakati ari kucongratulata, vamwe vachiti aadmita kuti akundwa, vamwewo ndo vari kuti aiwa akatendeuka since mazuva akapera makaanaunsa kuti aiwa ndakuda kumboita zvechechi handiti. So chikomana plus neso futi achichadotaura nezvake pashoni pane vanhu vasingachadonyanyotaura nezvavo. Unoti pashoni naniko umwe muimba akaikanda nziyo yake manje kunashuku kuinongori netumaviews tushoma nenyaya yekuti hatichamakete handiti. So vanhu vanosaiza YouTube kama YouTubers handiti. Vanhu vanotisaiza vachifunga kuti tiri kuita zvekutamba, tiri kuvamaketera basi. Ende tikakutaura isusu ndonotobvira tikaramba tichikutaura handiti. Sezvakutoita mukomana weBoss G. So muchikomana chazotiwo congratulations, but pane macomments azonyotaurwa nevanhu. Umwe ndiye azotaura comment yekuti passion aritori nani because ane mukadzi nevana nemotikari lambo yacho anayo handiti. Boss G manje zvese tiri kuzviona, but ndiani anoenjoy. Hanzi dzine dziri ngori boys dzine dzichingotenderera. Saka guys, let's be honest, motikari kalive kana Boss G ameno, what do you think? Ngatitaure kumacomments. Pasina mukadzi kanoita here guys, because Boss G mari anayo angambotadze kuroora handiti, ende angamboshayiwe mukadzi waanomuda handiti waanodanana naye. So what do you think necomment kana necongratulation dzabva kuna Passion Java pachidomasi, nekomentiwo futi macomments ekuti hanzi aiwa Passion aritori nani because ane mukadzi nevana, but Boss G manje dzongori boys nechingotenderera payadi nekutambisa zvimalambo.
wadriping wazukuru ndonyaya dzatatingokuigirai tikudze zviri kuitika mumastreets esocial media nditi nauncle Sandy ndichibva ndati much love.